nevamaindi muzhinji. Right, ndakato ngotongwa muno mudare namai wangu wanditi ndikuvatorera munhu. Imimi mukanditi iwewe awa ukadzinyora zita ramai wako unonyera here rambuya? Ndikati kwete. Kati saka wasi mai wako enda unokohwa zvinhu zvako udini wadzorere munhu. Ndikati alright ndazvinhu. Chokwadi ndakaenda kumusha kwatinogara uko ndikasvika ndikatanga kupfadzira nzimbe dzangu kuti ndikohwo makachena. Iwo wakauya kunoko wakatora judgment. Ndikazoona ndakupuwa summon kubva kunhingiriro court kucivil court. Ndikaendako ndikasvika ndikatongwa zvakare kucivil court ndichinzi aiwa mambo kana akatotonga achiti iwe uregedze munhu enda unodini unoregedza munhu. Ndikapa chichemo chokuti mune zvinhu zvangu zvirimo, saka ini ndakanzi ndikohwe zvinhu zvangu. Kanzi namajistrate enda unotaura kwaclerk of court. Ndobva ndaenda kwaclerk of court. Ndasvika kwaclerk of court vati zvatongwa namajistrate wazvinzwa here? Ndikati ndazvinzwa, but mune zvinhu zvangu zvirimo, saka ndikuda nguva yekukohwa zvinhu zvangu zvirimo. Kanzi inini kuno kwandichatonga nyaya inotongwa namajistrate. Saka ndakabva ndatoona apa zvandikubanirwa ko ndichibanirwa ndikutoroveswa chiraundi handiti. Ndobva ndangoti right. Ndobva ndabuda ndaenda vabva vasara vachipuhwa judgment yavo. Vapuhwa judgment eviction order mukati kuti inini handifanira kutaura nani namai ava zvinovabhova mukati macho. Ndobva ndanzi inini handichafanira kusvika munendi iyoyo ndichiita chimwe chinhu imomo. Clerk of court ndakamutaura kuti mune zvinhu zvangu, vakanditi iwe kana muine zvinhu manje chienda unokumbira mai avo kuti udi ukwanise kupuhwa zvinhu zvako zvirimo. Ndikati alright zvakanaka. Ndobva ndaenda kumba. Ndakasvika ndikarongedza mabhanana angu andakabvisa kuno mumunda kwete mumunda imomo. Ndobva ndapedza kuenda kutauni. Mukadzi ndobva ndifonera kuti pane vanhu vari kuda nzimbe, saka tohodhesa here nzimbe? Ndikati nzimbe hodhesai, but endai kuna maiguru momukumbire zvakataurwa kumanda. Tobva aenda mukadzi pana mai vavakumbira maiguru mbuya tokumbirawo kuti toteme nzimbe dzedu kumunhu. Maiguru vakavati endai kuna Jacob. Mukadzi akaenda ikoko kuna Jacob akasvika akati imimi mumunda umakapihwa pisoti, saka musichafanira kumupinda pamunda imo. Ndimaona mukadzi akandifonera akataura saizvozvo. Ndikati alright. Ndikati alright zvakanaka. Saka tagara paya. Ndakazongozwa nevamwe vemumaraini kuti uchigarako nzimbe dziri kuenda kotemwa. Mbuya uyo atodzika nemabhaya ekuda hodhesa nzimbe. Ndikati mudzimai isusu ngatiteye. Takateera shuwa bataenda komira. Tisati tatosvika kumunda kwacho pachine almost 400 meters kuti tisvike kumunda. Takasangana namai ava vaine vanhu vanga vachibvako kuona nzimbe wacho. Hawana kudzitema nzimbe dzebhosi. Pakane mumwe munhu akasvikapo bva ati zvamuri kuita izvi handiti zvine mapepa here? Saka imimi muda kutema nzimbe dzemunhu zvinobuda. Saka vanhu vaya vakabva vasvika kutema nzimbe bva vadini bva vadzokana. Vatangosangana munzira. Tasangana munzira bva ndachimubvunza mhai ndiwo zvakataurwa here kudare kuti imimi munotsvaga mabhaya ekuda kuhodhesa nzimbe dzangu? Kanzi iwe haundibvunzi izvozvo bero, wakandipedzera nguva yangu uchiri mamunda imomo iwewe, saka ufungidzwa kuti inini ndaida kuita sei nenyaya yemunda iyo. Ndikati aiwa kamai, imimi munda makandipa kai, nhasi maona kuti ndadhivhopa, maakutanga kuti wakandipedzera nguva. Ko pandaisima zvinhu zvese handiti mava muripo here? Ko makadii kundimisa? Pane pamakamboripota here? Hapana. Zvichitaudza kuti tanga takawirirana kuti ndakushanda munda. Tobva tatopesana paya. Munongoziva kuti pane vakadzi vakabva vatanga kuita kunga kakuchinja mashoko. Ndikati aiwa iwe siyana nazvo ngatiende. Saka ndakazotora mudhumeni kuti handemodi mukaunde zvinhu kumunda. Inini ndida kuita compensation, ndikompensate zvinhu zviri mumunda, because mumunda umu ndapiwa pisoni handichafanira kupindamo. Saka inini ndinofanira kukompensetwa zvinhu zvangu zviri mumunda. Chokwadi mudhumeni akauya tikaenda kukaunda zvinhu zvikavharirwa zvikaenda kubudisa
28,000 ndimo ngatiti vakabudisa 27,200 something. Saka pandakazoenda kune wanga wachingitira mapepa angu wati tinoisa paround figure 28,000 ndobva ndati alright. Saka ndakazoenda kuadvertise kuda kudhindisa zvazvatanga kunetsa netsa. Vandazoenda kumaofisi acho kwaMutare waazofonerwa ari paDC obva ati aenderei kwese ikoko ngauye kuno kuti mudhindire. Zuva randakaenda kodhindisa kana tikakanganisa ngari 22 mwedzi wechi8 ndo zuva ratemwa nzimbe nambuya mumunda vachihodhesa. Ndobva ndaendawo kumwe kunaana mukoma wangu wanda ndichienda kune nyaya dzatakati kutaurawo ikoko. Pandakadzoka ndakasvika shuwa mbuya pastation patinoisira nzimbe wakagarapo vanhu vachitakura nzimbe vachiunza parodhi. Ndichienda kumunda kwabamunini koda kuona bamunini kuti ndimutaurire zvimwe zvinhu zvatanga tafambira kwawana mukoma. Saka ndandina mukoma wangu iye ane munhu akasara achitaura kuti uyu zvaari kutoenda uko atori nemupurisa kutoenda kuona kuti nzimbe dzatemwa shuwa here. Wakomana ndakuda kutopiwa kuti samoni ndimaona munhu iye ndiyakandudza ndobva ndati aiko inini ndine basa reinazvo handina basa nazvo ngawatemi. Saka zvadaro mbuyawo wakatema nzimbe wachiti Jacob Nyamutuma ndiye aindikwidza kuenda kuMatare kubva kwaMambo Mutasa zvichienda kwaDC ndiye ari kundipa mari ichikwira. Saka inini ndinotema zvinhu kuti ndidzosere mari yaJacob Nyamutuma ndinoona. Saka inini ipapo ndakabva ndangoti ndichifambira nyaya yangu ndakazoenda kwaMutare kucivil court kwaMutare kucivil court kwaMutare. Saka ndobva ndaisa nyaya yangu yecompensation ndaisa. Saka ndaifamba kuenda uko ndichisvika ndichipiwa mapepa ndiuya ndiwapa. Iwo wakaenda uko wachipindura mapepa aya. Paunoendesa mapepa waibva wasiya mapepa ikoko kuti inini nditeere ikoko ndichipera mari. Ari mastrategy mukomana uyo akagarapa bhozi anozviti ane maroya. Nyaya dzavanhu zhinji ndiye anotopindira iye. Shuwa ndaiita saizvozvo kusvika waona kuti mukomana uyo akasimba. Wakazotaura naye nemupurisa mapfumo aishanda pabhesi pakatiwo. Wakati mukomana uyo ari kuramba ari kurima. Shuwa ndakauya ndarohwa mahandcraft makuseni ndandabva kusaimba yangu rapuro. Ndatoona mupurisa kusvika ndiwe nenge ndini kadza hako iwewe sei uri kuramba uchishanda kumunda kwemunhu kwawakanziwa ukamushanda kedaiwa handisi benzi. Iwo wakatombokuwa zvinhu ndoenda kuramba ndichishanda chirudzi handisi kushanda kumunda iyo kanza handi vatatohwa shuwa vandaenda kurarama masero. Ndararama masero muya ndakazoenda kukoti ndikaona pipi akanditaura kuti iwewe ndozvakuita ndikati hazvisi vakanditi kuchazoya mapurisa. Ndakagara kumba kuya kwakazouya mupurisa uya mapfumo uya takapfudzana. Ini ndakabva ndati munhu ari kufona indiJacob regedzai ndiende pasaiti. Vandapinda nekamunganzira vandamira ndauzvo zvaanga ari kufona. Saka ndakabva ndaona mupurisa uya naJacob nambuya vari kudzika kumwe. Mukadzi wangu anga pamusoro ndobva ndafonera umwe ofisi wandakafonera ndikati ofisi ndirokumbirawo kubvunza pamwe ndichiita zvinhu nekusaziva. Ko vanhu kana vachienda kunoona kumunda kwandikunzi ndakapara mhosva wanoenda wega here? Kanzi aiwa hazviiti. Iwewe wakasvika ikoko wakati tawana pakarimwa iwewe usina kurimapo kana kuti pasina pakarimwa pacho unoziya sei? Ndikati but inini ndakapiwa episode ikoko. Kanza kana wakapiwa episode chitsvaga vanhu vanodini vaunoenda nawo iwe wosvika womira kulendi yako imwe yacho uchiona uchizwa kuti kuri kunzi chokwadi. Ndo zvandakaita ndakatora mushando wangu nemudzimai wangu wasvika kuya kumunda kuya. Jacob uyu nemupurisa nambuya uyu wanga varimo mumunda muya. Mukadzi wangu akati tisvikewo. Kanzi svika henyu mimi madanwa nani nemupurisa uyu. Mimi hatisi kukudai bakuno. Inini ndongoita nyaya dzangu neapi neava ndimoona ava ndobva wadzogeswa bva wagara pandikashedhi kamwe kandakavaka karipo. Iwo wobva watanga kungopangidzana mapineapple bva wadzika bva waenda kwandanga ndakasurima matsunga.
iwo vantu wangu wakutokaya matsungacho inini ndakasikachatendi kupinda right bhawa dzikakuya bhawa dzokera right ndobva ndachiona mupurisa makadiwo chizokai tiripo kazi ko uri papi apa uri apa ndepane ndikati ndemangu kazi alright bva atokumbira mufarinya pane mukadzi wangu bva achererwa mufarinya ofisa uya bvatadi bvataenda pandazochienda kukoti kuuya ndobva ndasvika vandabvunzwa mupurisa uya aripo akati chokwadi pakarimwa ndakapaona handiri maona ndakapaona pakarimwa but isusu akatidzinga mupurisa uya kuti hamufanira kunge muri panapa kana ndakukudai ndokudai asi ndo zvakataura kuti pakarimwa ndakapaona inini ndikanzi 3 months pachete kana kuti 100 US fine ndikati alright hapana chakaipa ndinotsvaga chokwadi ndakatora mari yandanga ndichifambisa kuenda kwaMutare iyai yandandikuda kuita compensation yangu iyai ndobva ndabhadhara faindiya ndobva taka saka chishamiso inini ndakabva ndazoenda kwaheadman headman zviri kunesa kumba namai vaya waiti varuda munda wakupinda nekwangu izvo vachingoti ndepano nimaona shuwa ndakapuhwa vanhu kubva kwaheadman tikaendako wakapega munda wangu wakaenda kupega wamhai wangu wake mbuya ukasara uri pakati nekuti iwo wakaramba kuenda wakarambidzwa kuti kumunda ikoko musaende imi mune mapepa chokwadi wekwaheadman wakabva wadini bvawaita saizvo waita mepu yavo bvawanyora mepu yavo bvawaisa nepepa ravo rinotsigira kuti a ndiya arisinya make b ndiya ireni muzekezeke c ndiya nevhamaindi mupindi but kuc ikoko wakatopinda iwo wako wakomana ava ndiwo wakasvikirwa nemudzimai wangu uyu wekwamanetwork ane vamwe wange 2 wasitoripo baba wakasvikirwa nemudzimai wangu watombochera makomba bvawati aiwa vamakuenda ukakomana hakusi kwangu yamuzekezeke ndekwangu kanzi alright tazvizwama but wakafonera Jacob bvawazikontinyai zvamuri kuita imi mufamiri towati mavhidhiyo ndinawo ekugogorwa mabhanana wachichera makomba imomo wakabva wachera makomba wachigogora mabhanana imomo hainibva ndaona kuti ndirwisane nevanhu ava inini handisi kuziva kuti vanhu ava chii chakunyatsa kundifungira ndakabva ndasiya iko vandambomira kutaura nezvako ndakafonera iye mapfumo kuti ofisa pano vanhu vari kugogora mabhanana angu munda vachitema mapombi vachidai so saka ndizvo here pamutemo kanzi iwewe ndoziva sei kuti munda wako katika ofisa ingawani inini ndine mepu yandakauya ndikakupai kanzi chipepa chamakadhirowa cheche nimona ndakabva ndatoneta ndatoona kuti pane something zvinendikiti ndakabva ndadinibva ndapoizira right mumunda muya mbuya wemaakatora nzimbe Jacob akauya nemwana wake Jahari naJose na iye Jacob ndafonerwa kuti neumwe munhu achitonditi kuti uchigara kuti uzwa nyaya yekuti kwai kumunda nanazi dzirokoiwa nanazi ainibva ndatodzika kumunda ende ikoko ndikoko ndaigara ndiungoshandira ndaitochinja mapombi angu chididi vandadzika akasvika Jacob ino wana wake 2 vati wakomana imimi alright chitorai nanazi mukabura nanazi idzi moisa masaki inini ndichadi chaenda kuripesisa madhumbu handimaona shuwa ndakaona panhu vaya wakutanga kubura nanazivo ndatobuda handichina kwekuchemera kuti ndichati kumapurisa mupurisa anondibvunza kuti munda wako ife handichina handimaona ndakabva ndangosiyiwa achiita zvai waiita semakudo aneiwa kubora nanazi isina yauri kuona kuti iyi haina kukora waitoibora waibva yengoikanda pasi kusara munda wese wakati bvu zvinhu zvinorwadza handimaona ndakabva ndangoti waraiti zviriko izvi Jacob newakomana va3 ikwamanetwork nemwana wake mumwe mudiki ndakaona vari kumunda ikoko wachitogobora mabhanana mumunda iwowo wandakasiyira mhaya wachitogobora mabhanana wagobora mabhanana wakafirita miti inokwana 5 minaches wauzoya 5 or 6 miavho yakatopiritwa imwe yacho yakatooma imwe yacho iri kutotaridza kuti mumasaidhi umu iri kuita zvimapundu zvewaiti burisa zvakaita kunga
mene mushonga waishandisa pakuita zvinhu zvaitondimana. Saka munhu uyu kungoshaya hake pandiri pekuti kana kuti pandinomwira pekundiisira poison, nekuti kana munhu akufirita muti zviri kutaura kuti neni akuda kutouraya. Ko adii kana achirwira mhayawo kuti watore munda wavo, adii kungosiya miti yacho, vana vangu vachayawo mairi, mhayawo vachiyawo mairi, zvakanaka. But uyu ndobva ndabva ndatadzawo kuti mukati mefamily yedu chimbori chii kana achiti iye anomirira mhayawo, saka nditezvara. Saka tezvara akuya kokana here pfuma yekumukwango inova minda yakasiyiwa nakababa wangu inini yairima mhai wacho iwapo. Saka kana wakandipa iwo, handiti wakapa mwana wemurume wawo, saka uyu akwana papi? Handimona zvinhu zviri kundidya mwoyo nekundinetsa kuti uyu munhu ambokwana papi, uyezve simba rake nderei rekubva ratora zvinhu zvangu zvese achizviita zvake akutobhenefita simba rangu iyeye ari apo. Saka musi watabva kuno nemukomana uyu ndakazoti ndiri kumwe mundo wekuseri, vataona wakomana uya mudzimai wangu ndiyakaona kuti wakomana wekomanito awo watouya kumunda. Inini ndakaenda mumunda makandiona mupurisa uya, ndobva ndaenda kubva ndasvika ndiri padenga, ndakabva ndatora vhidhiyo. Ndichivatora vhidhiyo iwo asi kundiona wakati isusu akati pane kashona kakataura kuda kuti kwai tiri mboko here kana kuti tiri mabhanditi. Mambo Mutasa ari kuti kuendesa nyaya kwamambo Mutasa zvingamise isusu kuti tishande hatimiriba. Zvokuti tikarifureya vhidhiyo iroro pane pandakatangira pakuti muri mboko dii hamuzwisisiba, asi mimi manje chamunoita inini ndikakuonai muri murendi yangu inini ndinokutorai vhidhiyo hozi kuzoti nditaure nemuromo zvinonesa. Ndo zvandakaita. Wakatanga kuda kutondiataka wakomana, umwe wacho asara, uyu akabvisa rekeni ndakasina kutodziona. Ndakazoti ndakutarisa vhidhiyo iyi ndione uyu atobvisa rekeni aisa muoko muhomwe kuda kubvisa dombo rerekeni. Saka inini paiuya hwani wacho ndio pandakaridza kodi ndichikodhachi mudzimai wangu angari nechemunda wepaseri. Saka iye akabva anzwa kuti munhu haasi ega, ndio pakatanga kudzoka umwe wacho. Uyu angaine rekeni uyu atodzidzorera pai muhomwe. Mushure mekunge tabva kuno right, uyu wakomana wa ndakasiya vachiita zvavanga vari kuita, vandatoenda kumunda kwanandiri, vandapedzisa kuchera makomba angu nemudzimai, tadzokera vandaenda kochinja mvura yangu kupi kumabhanana. Hameno zvakazosara zvakusumudzana nemukadzi mumunda muya mai kuti imimi mubva matema mabhanana, mubva matema mufarinya yangu, hamusi wana wangu here imi, hamusi wana wasisi wangu here imi. Inda muchiita hunhu hwakadaro, munoshandiswa nemukwambo. Uyu ndi mukwambo kune uyu nditezvara. Pese panoitwa hondo anorikwesa vanhu ava kubva kuwadhi 1 kuya kuwadhi 28 kuita noise zvokuti mambo handisiri ini ndega. Vanhu vanenge vachitadza kuuya kumatare nenyaya dzemari. Uyu ndiro gemu rake rekutorera vanhu minda, zvokuti mukabvunza kana kufonera Headman Chikomba anokutaurirai nezvake. Iye Headman Chikomba wacho pachake haachina simba naye nekuti akambomusunga Headman Chikomba achida kutora nzvimbo iye kuendesa kwaTangwena, iye kutotsenga njira dzekuenda kwaTangwena, iye munhu ari apo. Saka iye anoti nzvimbo iyoyo ndeyangu yakatorwa nababa vangu kubva kumaroya. Saka isusu hatichina rugare nekuda kwani kwemurume. Mastrategy ese anoita anenge achiwapiwa nemaroya, asi chaasikazivi panyaya ndechekuti roya rikakupa strategy usaonekwepo. Ukaonekwa manje wapisira bhozi unenge wakutorwa kuti ndakaona nhingi nani. Ndo zviri kuita mukuru ari apo nambo yawa. Saka handina chandakakohwa mambo pamakanditi ndiende kunokohwa paya. No, it's okay. Right. Zvinoitika ndezvokuti kaka munhu unokwanisa kushora kudare uchiti kadare akasi kadare vakana iri dare kana ratopa judgment iyo inofanira kutedzera obva abuda. Judgment haina kutaura kuti torai zvinhu zvemunhu, yakati siyai munhu akohwe muvani
zvake then kana akohwa wobva asiyana nezvemunda wenyu. Asi mimi kana maakutotora zvinhu zvacho izvozvo kuzviita zvenyu, it means you have to pay compensation for that. Ndo zvatakawirirana kuti madhomeni achauya woona kuti zvinhu zvirimo zviri worth how much. Saka kana matora zvinhu izvozvo munongopa mukomana mari yake iri equivalent kumari yataurwa nemadhomeni. Izvozvo hazvidi lawyer pai. Kana tatotaura izvi tatotaura. Kana muda maloya enyu mozotsvaga maloya enyu okudifenda enyu. Yes, because I'm not happy where. I'm not happy. Ndipei number dzemember in charge yedu. Ndipei number dzemember in charge yedu. I want to know what say mapurisa ari kuti. Asika kana nyaya iri kukotwa doesn't kana nyaya iri kukoti zvinorevei aisati yapera. Saka ndo zvakakupa here kuti muende kuhodhesa nzimbe dzekupupura munhu Dari kutara zinzinde ndifunga mbuya uya akato munhu anenge ataure mbuya one person in charge mbuya uyu mbuya uyu chakumaya mbuya mzeke akaenda kuhodhesa nzimbe akati ndedzake ane nzimbe dzake dzirimo ainoona mabhanana akarimo akasimwa nekwa machenda kana mapepa pakato state. Saka akati ndikuhodhesa nzimbe dzangu iyewo akapindwa akahodhesa dzake. Wakatomboya kwandiri nini vaikumbira kuti toda kuenda kuti ataiwa kana muri kuenda kumunda munotoyabvisa zvake uyabvisa zvake plus ndotaurira mapurisa bozi nyaya yakatotongwa nechi ene maita dii that iwe uri part of nyaya iri. Why should they come to uri ani inini ndanga ndichibatsira mbuya uri ani kanzera akakutora kana kanzera ndere mbodara maduties akanzera awa warwisana wana mbuya what are the duties of a counselor? Ayo ini chankubatsira cheteka kuti atenda sanangura basa rakansela wakaitwa induction wakanzi unoita basa rei as a counselor. inini ndakabatsira badzi kuti mbuya iwe enda pakada poti sanangurire basa rakansela kuti nderei wakazonoita basa rei iwe as a counselor mbuya apa inini ndiri kansela mbuya awa hanzvadzi dzavo dzakauya kumuchacha kumba kwedu munozonetsa vanhu hanzvadzi yake imbomira unoshoresa nekuzofambisa mbiri dziriyo basa rakansela ndiri usata nyaya mbuya tikubatsire usazorasika basa rakanzera harisi rekuita over 10 macourt decisions. You are not a lawyer. You are not a lawyer. Even a lawyer have over 10 decisions in a court. This is a court yapa decision. You are una mariramiro, una kana power that you say that over 10 that decision. Court ino kana munhu asina kufara ne court ino anoappeala to the next higher court. Ndio inopa decision. Haisi basa rakukanzira iwe over 10 ma decisions in court.
Michi kuita nezvataura. iwewe necourt, where is your relationship necourt? Chandakaita mbuya. Nonteleza madumbuya. Baba wakasiya. Waterera zvataurwa. Iwe, terera My zvemutaura. own Muzadeshibaba, this court gave a decision yekuti pamunda apa munda ndeva Ellen. Anditi koti ino yati munda ndeva Ellen yakabva yati asi mune zvinhu zvanga zvarimwa naNevermind. Koti inotobva yati Nevermind, chienda wobvise zvinhu zvako zviri pachii zviri mumunda. Kana wabvisa zvinhu zvako zviri mumunda usasarime futi. Wobva wadzosera land kuna Mungu. Zvatopera. There is no way pakanzi Ellen enda woti nzimbe nechii zvese zviri zvaNevermind zvazvako. Hakuna. Makuparanosa. Hakuna. Isu takatotaura kuti muzikane value yezvinhu zvirimo. Vanhu veagrichecks endai munoite assessment. Mopiwa kuti mari handiti yezvinhu zvirimo imari. Ndosaka kwabuda figure yekuti zvinhu zvazvirimo zvazviri worth 28,000. And so what does it mean? It means kuti imi kana makaenda kutora zvinhu zvatati musaende kutora contempt of court. Yes. Mazvidza dada. And I want to know why. Kuri kuya mapurisa. And mapurisa acho auya haasi kuita basa rawo ravanofanira kunge vari kuita. Because kana mapurisa ari kuya kuita inspection in local, anodaidza both parties dziri concerned. Haaendi ne one party ba. Anoenda nemapati ari 2 wopiwa chii nyaya kunyaya yakamira yakadai. And saka akaenda nemunhu 1, it means kuti akuendera mainterest echi emunhu 1, haasi kusaendera mainterest echi edari. Munoziva kutaura. Saka ndopati kutaura kuti uyu uri kutaura kuti nzimbe dzangu dzakatemwa dzikatengeswa, zvinanazi zvangu zvakapupurwa nevana vako iwewe, and the video is there. Mirai isu hatisi zvirizwe musazvinotara mambo mai zvadoti kubatsirei mambo mai. That video will be used as evidence in a court of law. Kuti makaba munozvizwa hazvisi zvekuti kungwara baizvo kana ukase tokubatsirai kuti chinozi mutemo unoti chii. Because mukaita zvamuri kuita munoshatisa mazita emusangano wamuri kumirira. Munoshatisa mazita emusangano wamuri kumirira. Andizvo ichi hachineichi court process hainei pati. Munozvizwa kanzera basa rako ndere development muarea. So I don't see this as development. Hauna right kanzera kutora zvinhu zvechii zvemunhu zvakashandira, especially zviri zvinhu zviri kuzikana nedare. Hatidi but that type of behavior. Isusu takati measures takati endai motaure nani Eden muzekete paunongochitoda kutora zvinhu zvako every time, enda kuna Eden nosvika kutaura kuti pinda. Kana uda kuti munhu atarise uchitora zvinhu zvani zvako uchitora zvinhu zvako wobuda. That's the arrangement yamichitete yekoti iyo. Imi miche izvo maakuendesa wana waJacob manje. Munhu haakutouya manje achikukumbirai achiteedzera zvataurwa nekoti kuti aite. Then you take advantage kuti ari kuuya. Vanhu vese vashizwa ndipo vati kubva majekesa kuti wakaita hanzi Everson ndiyapa authority yekuti pinde mumunda. Iwo sandipato njike vandichenese papapo kuti ndine muramiro wekuti nini ndinoda kuti changamiri vanhu ngavasenzi nyaya yemukoti. Sarangura rashipa paundi. Right.
vanhau kuti Everson inini sekuru ava handivazive zita ravo anozi Everson ndakuati sekuru ndivana shumba inini ndakarora hangu shumba right ava uyu mukomana uyu pavaitaura nyaya yavo vakati wanga usina kundiona ndakatanga kutora vhidhiyo wasi kutondiona ndakamira pamusoro ivo vari muzasi vachiti mai akatonditi endai mosenze imimi musamire kusenza pabhoza ane munhu ari kudhira naye anozi Everson pane mumwe sekuru anoamba naye wandakazofonera ndichingobvunzwa wangu kuti naye anozi Everson ndiani vati kwanzi anotoresa mhiko ya tikati alright handina zvandakambomutaurira kuti ndazwa zvakati handina Saka you are putting the Mazita evanhu name of this court. You are putting the name of this court into disrepute. ipapo pari mumunda imomo rori papanze apo ndaidzadza 2 mindi yangu iri mberi 2 marori enzimba tindega chimbomirai imbuya uyu munhu haanga asikadi munda vasi waichiwa zvinhu zvandaiita mumunda imomo bhozi pandaidzadza roriyo handifungi kuti wanga wasikadhoni wasikandikondimangarira ndakasvika kuti ndipikise dare kuti aiwa mambo tumai vanhu itaiso ndakaona kuti no ndinoita kunga ndikushora ndare regedzai ndiite sezvavari kutaura saka uyu munhu ane ruchiva kunyange munda waari kurima uyu mumunda make maari kurima akatorera umwe murume aizi Mutisi wakamutandanisa munzvimbo akugara mumozambique murume ezi ndiwo munda waari kurima uyu pari zvino ikoko 2008 paaiita zveMG6 akatizira kuti kuenda kumozambique tikataurira MP weku anonzi Parasi kuti munhu wamatambiro uyu varume haana kunaka bo akazobva ikoko akuita zvamatsanga vawirwa nemasoja ekumozambique vasiya chibhati padhoreba zvokuti mayuthi eko ndiwo akazoona pakachiva bhati pakachiva ofisa musapindepo vatarisa vaona pane chibhati vachibvedzera pakatoridzwa futi akabira nemombe usiku rwera achibva kumozambique akabva ipapo akaenda kunonzi kunyahoto tikaziva kuti akapita mabhanana emunhu ndiwo pakuzodzoka kuti auye kuZANU-PF uyu ndichairman kuZANU-PF ndikansera ndisabhuku uyu anototonga vanhu achitiwapa mapurisa kuti fambai navo endai kung'anga iye iyu haasi sabhuku asi ndo zvaanopinda nekuti headman ndikomba kumubvunza nyaya iyoyi handi kutotaura panapa kutokona kumubvunza kuti hamuna kumbotonga here vanhu zve2 months zvinofanira kuita 2 months dzapfuura vanhu vakaendesa kung'anga akatiwapa mupurisa iye iyu kuti endai kung'anga modzoka mondipa reply asina kuenda kwaheadman handizivi kuti ndiwo mabasa asabhuku iye uyu ari kutozviita sabhuku ari kutozviita headman iye vanhu vakapiwa masamoni kubva kwaheadman anowati kusaenda iyeyu munhu amuri kuona anoita kunga munhu akapawa but inini uyu munhu ari apa mambo apedza mari yangu zvekutika ota kumasuro yaichiruta vari kusafa vana vangu pari zvino vari kuyaura nofunga ndakataura kuti mumwe wacho aifanira ari form 2 akatobva kunyanga kumazuva andauya panapa ari kutoshungurudzwa nemari yacho so haisati yatotumiwa pafoni pandaitaura kuti ndida kutumira mari yemwana wavo munhu wacho ari kutojika jika kutoramba nemari yacho izvozvi yakunhingirikini akuhedrenzi kupfuura hedrenzi kubasa kuti vakatotohwa nomumwe munhu kuti ngau yake kubasa animaona nekuda kwekuti inini ndanga ndakaronga future yewana wangu kuti wana wangu kana invest wanoenda but nekuda kweuyu kusatani wemunhu akabva atoona kuona chipo changu chiri mberi vaitondera basi saka mambo ameno kuti vanhu ava pavanondisvitsa inini ndaifonera hanzvadzi yangu yo kungoti hangu maodhi acho ndasiya kumbari muUSB andaitaura nehanzvadzi yangu asi uyu aifona achimuvhara kuti inini ndiri sabhuku ndinozvikabvakabva kusvika sekuru anditi iwe kana handiti ndisabhuku here munhu wacho kana ari sabhuku paanongofa still anongozi anga akanaka nekuti ndisabhuku ari iye ari kuvhara kuti hanzvadzi yangu yo iuye kuti titaurirane kuti tarisai muone zviri kuita tete wenyu ndizvo here mukugara oraiti munda wandipa ndewani handitakangousvikira uriwe kwamupindi andipiwa saka iye ndiye andipa kamunda ndakakana naye ende munda vanhu vari kutipa zvekwa machinda newekwachira wakaisa pamapepa wachiti kwanzi mawitness
Wanhu iwawo ndiwo wakandimangarira mudare inini. Wabviswa nambuya apa inini munhu. Ndobva wandimangarira wanhu iwawo bva wati never mind mpinde atora munda wedu. Tikaenda mudare manyamhanza maya asati ashaika baba munini wake. Kushaika baba munini wake aindokana naye nenyaya yebhuku. Iye atori nemamwe majudgment akatongwa namambo akatoshaika. Ake uyo achiti ndoda mombe 25 pane munhu ada kutonga bhuku. Saka yakatongwa nyaya ikabvunzwa kuti ko imini muri kubva kuwadhani, wakati waJohani. Akazi ko ari kubhadhara michero ndiani? Ukazi ndiwe kwamasaka mimi makwana baba. Kazi isusu nekuti mumunda mutashanda 17 years tichishanda mumunda. Saka mutemo unoti kwaye kana ukashanda 5 years mama. Kazi aiwa imimi makapiwa munda mchizi mapiwa zvachose. Chii chenyu chirimo? Manga musina banana, manga musina nzimbe, manga muine uswa nemazhonje magwere. Kaisaka pasi penyu. Animona. Saka ndikutashamisika uyu ari kuti wekwacheya wakasiya zvinhu imomo. Iye ndiye kuziva kuti wekwacheya wakasiya zvinhu. Inini ndakarima musina chinhu. Saka amene kuti ndisamupindi here kana kuti ndisamasunga here, iye anotoziva kuti makasiyiwa zvinhu. Mubvunze kuti iye patakatongwa nenyaya munda iye nevanhu veuka akazviziva here. Sezvo ari kuti kwai ndini ndakasiyirwa akaenda kutaurirwa. Hana. Chake badzi kuganhira kuti kwanzi uyu regedzai kunditorere munda. Munda umwe wakatombonditorera futi wanga uri mukurazi mukati. Akandisungisa. Nenyaya munda kuenda achichema pamberi pemapurisa bamba. Kuti kwazi inini ndikubirwa magwere. Wanhu vandakaenda nawo anozi pana maziwa nafungai natendai na wanhu iwo ndiwo vandakaenda nawo hama dzake iyi dzandakaenda nadzo kukohwa zvinhu, asi akaenda kumapurisa kochema achiti ndikukoerwa magwere. Tikaenda kumapurisa ikoko andimoona gore muna 2009 ndo paakazouya kusima mabhanana mumunda imomo. Ane mastrategy mani vauya kusima mabhanana. Inini hashabva ndadzura bva ndiendesa kukote kwamutare vandazi 300 US. Nimona. Ndikamutare. Iye akabva atora munda wacho. Kambani mbayaita unga zvinei mbayauya mbayatora kusaidi kwacho ikoko. Nimona. Asi chimubvunzai kuti iye zvaari kuramba musumu akatoti kana mambo mutasa zvaari kutaura kuti pada kubhadhara 28,000 uri kufungidzwa kuti unoiona kunani iwe. Mari iyi unoiona kunani. Ende roya rawo rakandibvunza kuti izvozvo kuti nekukura kwaita mbuya 28,000 ungabiona baba. Vandaripindura ndikati no. Zvinhu zvirimo ndo zvekutaura 28,000. Kana mbuya uyo asingakwanisi kubhadhara 28,000 zviri kutaura kuti inini ndicharamba ndichishanda mumunda macho because atadza ndichipindura roya rawo. Hambo varamba akanyanya. Saka ndo chimiro chiri pane munhu ndati ndijekese kana kuti wachanzwa wachaona video irori wekwedu vanoti right apa makabaya. Vamukuona vanhu vari kutadza kuya kuripota kungu nenyaya yekuti hawana mari dzekufambisa kukwira vachidzika vachikwira vachidzika vachikwira vachidzika. Naye murume ndafamba kubva muna January up to now ndiri kufamba nawo. Saka mfunge kuti homwe yangu yanga yakasimba simba but ndasara ndiri penniless kana vana havaendi kuchikoro. Nawa kutopurata kuti kwazi inini manga muine zvinhu zvepamachinda. Anombowo here vanhu vekwamachinda tiwada idzi ndinozvipira kutsvaga mari ndodzoka futi nawo mudare munomu nevanhu vekwamachinda wacho kana achitaura kuti makasiyiwa zvinhu tatenda anohamba. Yeah. Mukaimbuya. Regalia za mtu kupeka ngezi kupfeka basi kutachembera pana notitendera chembera imushi zema kupasa ini ndiri kumirawo pamusoro podare ndiri dare ramutasa. Saka ini murume wangu akandipa munda haana kundipa nemwana kwete. Ini ndinotukwa ndichiti ndoti handina kubereka mwana
inini pamusoro pomunda wacho iwoyo. Saka pari nhasi uno ndiri kuenda kondotsvagirwa zvirombwa kumazabibuku vatuziyetika kana muchiyaziva uyo ari kuenda kondotorwa ona kuti mhai ava mhafi. Saka ini ndofira munda wanguwo here ineni. Hanzadzi yangu akamuchaira foni yokuti ndoda kuti utibhadhare munda wacho iwoyo. Hanzadzi yangu akapindura akazi kwaakaroorwa hanzadzi yangu anotakura munda here kubva kuno mondhaweni kuti auye nawo iko kumanyika. Ndozvaakapindura hanzadzi yangu izvozvo changamiri. Saka pari nhasi uno mwana uyu ari kuvararira inini kuti inini ngandifi. Munda adini? Munda atori kana zvese zvaari kutaura zvaJakobo izvi kundozvisanganisa kuti kuzvikanya sauti nomukaka. Buya, ngatidai. Dai rakatonga. Rikataura zvarakataura. Rakataura zvaro ndikuda kupindura baba. Yemi. Buya. Vasateerera Ismail. Hatisi kutanga kutonga nyaya. Yakatongwa mukazi munda ndewayo. Yakapera. Handi munda wakazi ndewenyu. Saka mwana uyu anoda kuurayira ichi. Izwai. Yatongwa kunzi mwana uyu haasi kuti munda ndewani? Ndewangu. Asi munofanira kuita zvipi nezvipi. Handi makaudzwa zvekuita. Siyai atore zvinhu zvaakasima mumunda mani menyu imiri. Saka rakaindi nyara remutaura. Ita nyara. Taura izatira taura. Ndimi mutaza wale kumanda ndi ndimona mutaza. Unotonga. Tonga iki. Zvokutengesa vanhu zvisina basa. Unotonga mambo kana unotonga. Aiwa. Utaura iye. Rubundwa nishumba wangu. Taura iye baba. Unotonga udhari. Adiada utaura iye. Ndimurugona chitaura. Ngakoti popotera muno. Anapopotaba. Moyo kutodini. Nyaya kasungwa kare kapera. Manje muchuda utaura. Nazvizwa baba. Nyaya iri kutaura ndeyekuti nyaya yakatongwa handizvo here? Yatongwa kwakazi munda ndewenyu. Saka chisiyai mukwere anga arima zvinhu zvake abvise zvinhu zvake imimi mozochienderera mberi. Saka chakazokutadzisai kuti muregere mukwere akohwe zvinhu zvake. Chii mbuya? Aiwa baba, zvinhu zvake anga ari kutora, mabanana anga ari kutora, nzimbe anga ari kutora kotengesa. Ina hapana chandingamboenda kumutengesa nene. Mazvizwa? Hapana chandingabvira kutengesa. Iye ndiye anga ari kutora achiodha achienda harasa. Saka uyu Jacob uyu kuzoenda kukura nhanhazi dziri kutaurwa nedzimwe ipwa kana kuti nzimbe dzimwe dzakazotemwa. Hamuzvizivi here mai? Handizvizivi baba. Handizvizivi baba. Saka Jacob uri kudei manje panyaya yenyu imimi nemukwere? Jacob uyu ari kutoti akasiyiwa nana baba vangu. Baba zvoranga baba ndikufisa kutenga kudai. Ona baba vangu wakati Maziwe tasiya mwana uyu. Mwana haana hama dzake dziri kuno. Iwo ndiwo chinyo. Ndinoziviso rokuti unotoonera mwana wedu. Hazvidei mbuya. Jacob makamutaurira here kuti uyu mukwere uyu wanzi adini atore zvinhu zvake. Saka iwewe unachichipota kuchiti kana Jacob kana mupindi auya umubvumiza kuti atore zvinhu zvake kusvikira apedza tozoenderera mberi tiidini tiirima. Makamutaurira here Jacob? Sasara pawana. Ipapo handina kumuudza. Odau. Nokuti dai ndotona yakadini yakatongwa kuno. Zvisimba yakatongwa. Imimi mamusiripo vanhu. Jacob anga asiripo handiti. Saka maifa unga mama akataurira Jacob kuti zvatongwa nachangamire mutasa ndezvizvi nezvizvi. Usazviputsema. Handizvo ndizvo kambwe. Ndinotaura here. Saka maifa anga makataurira Jacob asi zvisinei
Jacob wakataurirwa Jacob kuzi inini wakataurirwa ndiMupindi vandiro Jacob auna kutaurirwa kwakuti Mupindi vanofanira kukohwa zvinhu zvake Andipotauri nayo. saka mbuya ndiye akangoti uya uri kukohwe nanhasi sasara pawana wakatumwa Inini handina kukohwa nanhasi ende kumuda kwambuya uyo handitoendi nditori ndega ndisina mbuya. Handina kukohwa nanhasi zvese zvikutaura zvese kufabricate kugadzira nyaya kwandiri. Handina kukohwa nanhasi ende nyaya yekutaura yenzimbe ndeyegore rapera. Akakohwa nzimbe dzake last year. This year hamuna nzimbe. Mbuya uyo akatopinda kuti hamuna chinhu chiri. Nzimbe twakadai. Hakuna munhu akawadisa nzimbe. Gore rapera tayakatongwa kuno ndokwakati waita zvinhu nyaya yekutotengwa ndeyegore rapera. Ende kumuda kwambuya uyo handisi ndinotenda ndina mbuya handiendi kuti ndiri ndega. Wabvunze kuti gore rino rakanyema nzimbe. saka uri kunyepa here kuti uri kunyepa here kuti kutora ipwa dzake miotengesa nenanhasi uri kunyepa here Hakuna kuodeswa nzimbe. Hakuna nzimbe dzakakura. Dzindorima hapana atamboziva nzimbe. uchandiurayisa zvatakuita uzi mese muri kutaura chokwadi mese muri kunyepa saka zvatara kuita mai ndada kupurwa kuti ari kunyepa ndiani saka zvandada kuita muri kuenda kundivharireni chipiri saka ndoti pasi mundaikupa kumuzwe chipiri munge muri mese chivaina member in charge kwako pena longa member in charge ruda totaisa kuzwa kuti nyaya yacho chaipainetsera pano ane nyaya yake wobva asungwa ipapo tawirirana nditi asanga muchuzi pamudai tozongata kunyepa handei maita basa Kene mubuka. Yoni wewe.